Right. Nyaya yangu yakadai, ndakabereka mwana wangu. Ndabereka mwana wangu ndobva tarambana nemurume. Ndobva sara ari kumusha kwavo mwana uyu kumasvingoko. Mwana akakura ari koko, taitaura pafoni dzimwe nguva ndaimuona kusvika mwana anyora grade 7. Anyora grade 7 ayi ndakakumbira mwana ndikanyimwa mwana. Ndikanzi mwana aenda kubulawayo unonyatsoona kuti mastatement ndeyekuti vanhu havadine mwana wavo. Ndobva ndangoti it's fine. Kusvika WhatsApp auya. Ndikatanga kuti ane mwana paWhatsApp. Taiva vanhu kuti taicommunicate zvakanaka samai nemwana. Pakazouya COVID. Mwana she was form 3. Pakaita shutdown nyika yese paya. Vana handi vakanga vasingachaendi kuchikoro. Mwana wangu ndopa akati, mama ndoda kuya ikoko. Ndikumbirire kuna gogo ndiye ikoko. Ndobva gogo wacho ndavakumbira vakati kumbire baba wacho, ndikakumbira baba wacho vakaramba. Ndobva tachanga tanetsana baba wacho bandangozvisiya. Ndobva ndamuti uchazouya kana wakura. Mwana akagara. So rimwe zuva mwana akazongonditi mama ndamasvingo ndakuya ikoko. Ini ndobva ndatomuti wakumbira gogo here, zvikanzi handina ndavatiza. Ndikati kuwatizirei gogo wako vakakuchengeta for 13 years. Wavatizirei zvikanzi handichatombodi kudzokera ikoko kana manditi musauya ikoko ndakutoenda kwandinoda ndidi kudzokera ikoko. Iniwo neshungu dzekuda mwana ndakamuti uya. Ndine plan yekuti akasvika paground ndinobva ndamudzosera kuna mbuya vake ndokuti mwana ari kuno ndomudzosera ozoya zvakanaka. Zveshuwawo mwana akaspenda the whole day haana kuwana transport nechikonzero chekuti foni yaive naye yakanga ine eco cash but anga asingazivi pini kuti ndimutumire mari. Saka ndakamutita pay forward hakuna munhu aibvuma. Ndobva aspenda the whole day kusvika arara mumasvingo paexo pai panze. The following day ndopa ndakazoudza murume wandaigara naye. Ndikati mwana wangu ari kuuya. Ndichaita sei? Ndoita sei adini ndamutsanangurira nyaya yese zvikanzi it's not a problem. Masvingo shurugwe padhuze because aishanda paUnki Mines. Masvingo shurugwe padhuze. Zvatinoita apa ndezvekuti mwana ngaachita pay forward nema lifts anoyechi kushurugwe. Then ndomutambira. Haanamboitawo 10 minutes mwana akabva akwira ndobva auya. 2 weeks down the line ndine mwana. Handina musi wandakabata foni yemwana. Ndaingoona mwana achingobuda achienda kutuckshop achidzoka akabata zvinhu. Ndobva angoti ndaingofunga kuti mari yake angagara boss akandudza mastories okuti daddy wangu anotumira mari. Handinambozvitsvagawo zvokuti ndi mari waiwana kupi? Chichi ndaingoti mwana ari kuratidza kuti zvinhu zviri right ende uchimuona waifungidza kuti mwana ari kubva paruzeve. Aitoratidzikawo mwana kutodza kuti mwana anga akagara zvakanaka. Ndobva rimwe zuva musi wa 3 August 2020. It was on a Thursday. Takaspenda the whole day tisina magetsi. Saka iye aishandisa foni mauyaweya anochengeta moto aya. Ndobva ndamukumbira foni yake ndaida kuenda kuMozambique the following day on the 4th of August. Ndaita zvemabhero. Vana mutimejo ndokumbirawo foni yako. Ndoda kuisa line, ndoda kufona kwandiri kuenda. Ndozodini? Ndobva ndakudzosera. Saka iye akafungudza ndoda kushandisa WhatsApp ndochinja account. Ndikati no usabvisa account yako, dangoisa line ndifoni. Zvesho akandipa foni. Ndikafona ndikapedza. Ndobva ndatombobatwa nehope. Pandakapepuka akanga arara ndine foni yake. Ndopa ndakatanga kutamba nefoni yemwana. Unongoziva kuti foni inotemta. Ndakabva ndatanga kuenda kuma messages. Ndoona kuma messages inbox messages. Kune eco cash ema 1000 bonds. Ema 1500. Ari kuratidza kuti aitumirwa nemurume wangu iye achinotora mari. Ndikutoshamisika kuti zvaifamba sei. Ndaenda kuWhatsApp. WhatsApp kwakune password. Ndobva ndangogesa. Rari gore raakazvarwa. Ndobva ndapinda muWhatsApp. Ndichingopinda paWhatsApp yake. Pakatanga kupinda message yekuti baby where are you? Ndakusuwa. Uri kumboiteiko? Watorara here usina kutaura neni? Ndiri kuona namba iri kubuda unonzi profile picture. Inamba yemurume wangu kai. Ndiri kunodai so machats zveshuwa ndizvo. Ndiri kuona machats, I miss you. I miss your legs. They are flexible and super. Unonaka. Zvese zvandaiita ndiri pamba. Pandaibuda ndichitaura neshamwari dzangu. Pandaimutiwo tsvairai mumba hapana pekuti ndaimukira makuseni asikana ndichitsvaira yadhi kana kusuka maplates ndine mwana ari form 3 atokura.
ndandangu ndaitofara chota ndaane mwana mazono choseka nemabhururu next door chita ini ndakura mwana wangu ari pano ari yaitochiba masiya ndikuitire ndichitofara handaiziva kuti vatu vamainini vari kutoripota kumurume kuti zvindongomuka ndichiitiswa basa vanenge vakangogara vari mubedroom mavo nditengerewo mubhedha vane mubhedha wakadai nditengerewo wakati hauchavada muso wanda undikwidza uya wakati hauchavada vachiri kutsvage chii pano vanenge vachatokuendera kun'anga kuti urambe uchivada vari kupindura mameseji andiri kuverenga nanhasi machatsi acho ndinawo ndakamasefa somewhere ndakarwadziwa ndakadikitira zvandisingafi ndakakanganwa muupenyu hwangu handife ndakazvikanganwa ndazobvunza mwana amangwana ndakadaidzawo manext door vamwe vanhu vechikuru maneighbors angu vandavatamwisa mwana abva abvunzwa ndobva apindura muromo wekuti ndakanyengwa sekunyengwa kwamakangoitwawo handina kana mhosva haana even kuapologiza kuti mama ndakutadzirai aitondidaira rafu nekuti pamwe anga aine backup yemurume ndikatora nyaya ndikaendesa kumapurisa ndaendesa nyaya kumapurisa nyaya yangu ndaripota ikoko mwana akazongodisappear pamba izvo mwana pandakamutorera foni nhamba dzemurume idzi ziva nemusoro akabva atorwa ndobva aendeswa somewhere ndobva akanokochwa neloya remurume kunziwo kumapurisa unotora kuti zvakati ndazongoshedzwa mwana ndatongototi handamushayiwa after 1 week mwana handisi kumuona ndopandakaripota missing person nonguva diki diki zvikanzi mwana wenyu tamuwana ndanovhunza mapurisa ndakatobvunza mapurisa kuti ndine kodzero dzekuziva kuti mwana wangu mamuwana kupi ndimutarise ndichimuona kudairodza kuti mwana wekuti hamboratidzi kuti anga akarasika munzvimbo mataigara muchinhoya mwana wekuti akakurira kumusha hakuna kwana kutomboziva kana but she was looking good akatochena akasimba achitaudza kuti anga akangogara paanga akagara asina chaita ndobva ndamubvunza kuti wanga uri kupi zvikanzi mukati mwana wangu akandiramba pamberi pemapurisa kuti handizviziva amai ava vanondinyepera and handinobvira ndaita phone in my life asi mameseji ndakanga ndiinawo ndakasvinda nawo kupolisi zvese izvozvo hapana evidence nandisina even mafone calls chii zvese ndakanga ndiinazvo mapurisa ndobva atora statement kumwana svika tikushanda nerekodhi yemwana uyu ari kutaura kuti haana zvaakaitwa ndakatosvika paine tsamba yaitobva kwadokta achinzi ataiswa nadokta mwana uyu achiri virgin zvese zvakatosainwa ndikati mwana wangu atorwa nani akaendeswa ikoko nyamai vake ndisingazvizivi zvikanzi atoenda atodzoswa takutoda kutomudzosera kumusha kwavo ndikamubvunzisa mwana wangu akati muri kutondinetsa handine inemi akandiimbira imwe song hameno mimi munoziva nziyo dzenyu dzemazanozano idzi hanzi izvi zvakuda chigafa hanzi zvazvidi chitsaga zvakuda chigafa izvi achindisvotesa zvekuti mashoko akandipindura kuti saka munosvotwa nei imimi makangonyengwawo sekunyengwa kwandakangoitwawo saka chii chinoshamisira papolice station vasikana kana vanoziva chinhoi papa chemagamba paya ndikaita sebenzi munoziva kuti unoonda so unosvava so kupusa so mwana achikutenderedza musoro even mapurisa amwe akasvika pakutaura kuti mwana uyu stay away from here pane vamwe baba akati ndane 22 years ndiri mubasa iri izvi zvinotyisa izvi ndinoziva kuti zvinotosanga nemacases akawanda asi case iyi iri worse because mwana wenyu akatokuvengai she can do anything kwamuri anogona kana kutokuurayai and akazosvika pakutondiudza akandiabusira vamwe vana vangu because after issue iyoyo pane pandakatombopomuka ndikamusiya pamba aine vana akasvika pakuvaudza kuti dakukuurayirai amai venyu nokuti munovhairana amai venyu wangu mwana wandakabereka asikana nyaya iyi inondirwadza chandinongoda ijustice for mwana wangu akaabuswa but handina kuwana justice ndine maevidences nekuda kwenyika yedu yakaoma ndakarasikirwa nemwana wandakabereka nekuda kwemurume pavakadzi vese vari munomu masingle mothers ndokukumbirisai vasikana musasiye vana usaise mwana padhuze neboyfriend kana stepfather ndiri mazviri mwana akazvariswa vana vandisiri kuziva kuti ndovati chii muupenyu hwangu nemari yaiva nemurume handina chandaigona kuita nokuti ndandisina mari akabva andisira peace order murume yeye ndakaendeswa kumakoti asikana akawandisa
ndikaitwa zvinhu zvakawanda. Nanhasi ndinayo peace order yondizoita usataure neni, usasvike kubasa kwangu, usadini. Ndikaluza zvinhu zvakawanda nekuda kwemurume akachiva mwana wangu. Ndinorwadziwa, handina musi wandinorara ndikasafunga nyaya yekuti saka handisina mwana here nekuda kwemurume. Advice yangu kunemi twazi, please, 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 musasiye vana vasikana. Ndinorwadziwa every day kuti mwana wangu akandiramba pakazara vanhu nekuda kwemurume. Hazvinei hazvo, Mwari vanoziva, vachaenzanisa havo rimwe zuva, asi ndinorwadziwa, ndongoda justice for mwana wangu. Mwana wangu akarepwa nemurume ane 40 years, iye anga ine 14 years by then. Zvine zvinoti ane 15 years, ane 16 years, asati atombokwanisa kana 18 years. But nyaya iyoyo yakarova. Ndikaenda pana SlyMedia kana vanofollowa SlyMedia diaries, ndikaita live show navo, handina kuwana justice. Ndinorwadziwa kuti saka Mwari kana variko ndofana kuenzanisa nyaya yangu. Vasikana ndiri guva riri kufamba, mwana wangu akadambuka kare ndarwadziwa, ndabatikana vasikana. Asi upenyu Mwari vanoziva, Mwari vanoziva.